Kofi FM radio internet station. Playing more music at the weekend. You're listening to only the best internet radio station. Kofi FM. Shalom and welcome to City of Faith Apostolic International Ministries with Apostle Miracle Prince, the president and producer of the Voice Daily Devotional Broadcast. Time for the Word. Kofi FM. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the blood of Jesus. In the blood. In the blood. In the blood. In the blood of Jesus. In the blood of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Muzora nasi ni chapari za shoko ne musoro shoko unoti wakazodzwa na mafuta omufaro. Haleluya. Shoko redu ticharotora kuva mu book ya Bahebero chapter 1 verse 9. Iyo inoti makada kururama mukavenga kusarurama saka Mwari iye wakakuzodzai na mafuta okufara kupfuura shamwari dzenyu. Haleluya. Yesu Kristo pawakakuona iwe wabva munyika uchiuya kwavari vakabva vakuzodza na mafuta omufaro kuti kuburikidza neshoko ugovana upenyu usingaperi. Haleluya. Nokuti kana uri mukati meshoko raMwari unenge uri munhu wakazodzwa na mafuta omufaro. Haleluya. Makada kururama mukavenga kusarurama saka Mwari iye Mwari wenyu wakakuzodzai na mafuta okufara kupfuura shamwari dzenyu. Haleluya. Vose havangagona kuvimba navo havangagona kukubatsirai kudarika uyo wakakuzodzai na mafuta omufaro kudarika shamwari dzenyu. Nokuti sometimes tinogona kuvimba neshamwari mukati moupenyu hwedu tichifunga kuti dzichatibatsira, asi nerimwe ramazuva dzozowanikwa kuti dzinotirasisa. Asi Jesu uyo watakagamuchira kuburikidza neshoko wakatizodza na mafuta omufaro apo patakabva kunyika tichiuya kwaari tikasiya zvenyika tikasiya kuita zvivi mukati moupenyu hwedu wakatizodza na mafuta omufaro. Haleluya. Ama mudikanwa uri munhu wakazodzwa na mafuta omufaro mukati moupenyu wako kunyange ukapinda mukati mematambudziko, asi ziva kuti Jesu wakakuzodza na mafuta omufaro mukati moupenyu wako. Jesu havadi kukuona iwe uchitambudzika. Jesu havadi kukuona iwewe uchigara wakasuruvara mukati moupenyu wako. Ziva kuti ivo vakakuzodza na mafuta omufaro, wakazodzwa iwewe ama mudikani. Haleluya. Wakada kururama ukavenga kusarurama saka Mwari iye anova Mwari wako wakakuzodza na mafuta okufara kupfuura shamwari dzako. Haleluya. Tingagona kuvimba nevanhu mukati moupenyu hwedu, asi ngatizivei kuti Jesu ndiye ega Ishe wedu wakatizodza na mafuta omufaro kunyange isusu tichitambudzika mukati moupenyu hwedu. Iye wakauya kuzofira iwewe neni kuti tigovane mufaro mukati moupenyu hwedu. Wakatizodza na mafuta omufaro, wakatizodza kuti tive wakasununguka, wakatizodza kuti tive wakadzikinurwa mukati moupenyu hwedu. Ama mudikanwa, Jesu wakauya pano panyika kuzodzikinura iwewe neni. Haleluya. Wakatizodza na mafuta omufaro kuburikidza neshoko, nokuti kana uri mukati meshoko raMwari unenge wakazodzwa na mafuta omufaro. Haleluya. Wakazodzwa na mafuta omufaro mukati moupenyu wako. Saka ziva kuti kunyange ukapinda mukati mematambudziko, Jesu wakakuzodza na mafuta omufaro. Jesu uyo anova iye akakuzodza na mafuta omufaro uchakudzikinura akakubudisa kubva muhondo dzose. Haleluya. Chinhu chimwe chete chinoda kuti uite ama mudikanwa kubva nhasi zvichienda mberi, ibva mukuita zvakaipa uye kuna Ishe Jesu Kristu kuburikidza neshoko. Iye uchakuzodza na mafuta omufaro mukati moupenyu wako. Pese paunotambudzika iye uchakuzodza
na mafuta wa mufaro. Marriage isingafambi zvakanaka iye uchazodza marriage yako na mafuta wa mufaro. Relationship isingafambi zvakanaka iye uchazodza relationship yako na mafuta wa mufaro. Business rako risingafambi zvakanaka iye uchazodza business rako na mafuta wa mufaro. Uya kwa ari uite ukama naye. Haleluya. Nokuti wakada kururama ukavenga kusarurama. Haleluya. Saka Mwari iye Mwari wako uchakuzodza na mafuta okufara mukati mupenyu wako. Kunyange uremerwe sei ziva kuti wakazodzwa. Kunyange utambudzike sei ziva kuti wakazodzwa. Zvinhu zvichikuremera mukati mupenyu wako ziva kuti wakazodzwa. Zvinhu zvisingafambe zvakanaka mukati mupenyu wako ziva kuti wakazodzwa. Urwere huchikuwira mukati mupenyu wako ziva kuti wakazodzwa na mafuta wa mufaro. Chinodona Jesu chete mukati mupenyu wako kuti iwewe uve ni mufaro kunyange uri mukati mematambudziko. Chingozviudza kuti inini ndakazodzwa. Kunyange ndiri mukati mekuchema inini ndakazodzwa. Kunyange ndiri mukati mematambudziko mazhinji asi inini ndakazodzwa. Wakazodzwa na mafuta wa mufaro. Ama mudikanwa, usawara, usatambudzika, usachema apo paunoona matambudziko achiwanda mukati mupenyu wako. Ziva kuti wakazodzwa na Mwari. Ziva kuti wakadzikinurwa kubva muhondo dzose. Jesu apo paakauya panyika kuzofira iwewe neni. Ama mudikanwa, wakazodzwa. Ama mudikanwa, marriage yako yakazodzwa. Ama mudikanwa, relationship yako yakazodzwa. Ama mudikanwa, business rako rakazodzwa. Ama mudikanwa, zvese zvaungapinda mukati mazvo muzuva nasi ziva kuti zvakazodzwa. Zvoda kuti iwewe uve nekutenda bedzi kuti Jesu iye ega ndiye akauya kuzondidzikinura mukati mupenyu wangu. Wakazodzwa. Usatambudzika mukati mupenyu wako. Wakazodzwa. Usadhauta Mwari wako. Wakazodzwa. Ramba uchingopa mbiri kuna Ishe Jesu Kristo. Kunyange zvinhu zvireme ziva kuti wakazodzwa. Kunyange utambudzike sei ziva kuti wakazodzwa. Jesu Kristo vari pakati pedu kunyange tichiremerwa. Jesu vari pakati pedu kunyange tichitambudzika. Ivo Jesu Kristo vakatizodza. Ivo Jesu Kristo vakakuzodza. Ramba uine kutenda mukati mupenyu wako. Nyasha dzaishe Jesu Kristo uchadziona nokuti already iwewe wakazodzwa mukati mupenyu wako. Kurarama pauri kuita, kufema pauri kuita muzuva ranhasi izvo zvega zvinotaura kuti iwewe wakazodzwa. Nokuti kune vamwe vatadza kuona zuva ranhasi asi iwewe uchiri mupenyu. Why? Nokuda kwokuti wakazodzwa. Saka rumbidza Jesu Kristo mukati mupenyu wako uchiti inini ndakazodzwa. Kunyange ndiri mukuchema asi inini ndakazodzwa. Kunyange ndichitambudzika nhasi asi inini ndakazodzwa. Kunyange ndichirwara muzuva ranhasi asi inini ndakazodzwa. Wakazodzwa. Ama mudikani, ramba uine kutenda muna Ishe Jesu Kristo mukati mupenyu wako. Jesu Kristo ngavarambe vainewe mukati mupenyu wako. Ama mudikanwa, ziva kuti wakazodzwa mukati mupenyu wako. Zvinhu zvireme, zvinhu zvitambudze. Haleluya. Ziva kuti wakazodzwa. Jesu vari pakati pedu. Jesu vane sunguva dzose kunyange nyika itivenge asi ziva kuti wakazodzwa. Ama mudikanwa, zvinhu zvisingafambe zvakanaka ziva kuti wakazodzwa. Ama mudikanwa, Jesu ivo ndivo vega chimuka noupenyu. Jesu ivo vega ndivo mukuwe upenyu. Haleluya. Ziva kuti wakazodzwa. Ramba uine kutenda muna Ishe Jesu Kristo uchiramba uchirumbidza zita ravo kunyange zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Ramba uchirumbidza zita ravo. Ibva mukuita zvakaipa uye kuna Jesu Kristo nokuti ivo Jesu Kristo ndo vakakuzodza kuti uve zvauri muzuva ranhasi. Saka kunyange kutambudzika sei iti Jesu makandizodza ndosaka ndiri mupenyu muzuva ranhasi. Iti Jesu makandizodza ndosaka ndichikwanisa kuita zvose zvandinoda mukati mupenyu wangu. Ama mudikanwa, ziva kuti wakazodzwa mukati mupenyu wako. Zvikuremere sei ziva kuti wakazodzwa. Utambudzike sei ziva kuti wakazodzwa. Jesu vari pakati pedu. Chinodiwa bedzi hama mudikanwa, ramba uine kutenda. Simudza kutenda kwako. Ibva mukuita zvakaipa nokuti wakati usaba ndiye wakati usauraya. Saka iwewe unogona kusauraya, unogona kusaba
asiuchiita upombwe woba wajaja uyo unouraya nonoba. Haleluya. Kofi FM. Until I see you
face to face until at last I won my race. Remind me you're not finished yet. Hallelujah. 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 I live in remembrance. Play more music at the weekend. You're listening to only the best internet radio station. Ko-Fi FM. Thank you for listening to today's daily devotional broadcast audio. We encourage you to share this audio with friends and contacts. Also, don't forget to let people know about Apostle Miracle Prince. You can download our daily devotional broadcast audio on YouTube, or you can contact us by this number +27619164897. Shalom. Let's touch lives together. To God be the glory.